Akaitika. Kama akabreva hanza ameno zvakataurira nemapurisa achibva tutwa pawedzera. Ani? Kuda. Zvikunziwo ndo amfurira kuti atuke mapurisa. Ini ndofurira munhu tuka mapurisa iyo funga kuti nyinyi handina logic yekuziva kuti mapurisa atukwe. Hanzi wewe waita uchike mapurisa. Ini handisvike mapurisa ivo nechengetedza kuti iyo kuti chikwe iyo Clinton iyo zvichairesexe. Nama, kuti chikwe. Saka uri chimbotaura zvakaitika ubva pakutanga. Handiziye kana ndakarara kana ndangwena ndanzi asungwa chete. I don't even know what transpired. Saka kuti mosha yake ndei. Mosha yake kanzi what? Meno Meno miscellaneous Meno. I'm not a lawyer, in fact, but I'm coming from the station. Chikafu another domain is the drink and appear on it. Oh, so the station 2,000 pounds. Kuti abude. So go to Posha. Mira ka asata pesa ka. Tapeza. Asata pesa. Tapeza kuti anopenga. Ndinonyebeo. Muna anopenga atauri matauri ranga achita. You see, so I 2,000 pound yakashayika chichenja kuitika. Yani ngakwenda court. Obviously. But akaratidza ndinofunga akaudza zvinobohwa. Pinganzi akawaita muri corrupt here some Oh. But nandisipo zvangu ina nditomboziyana. Ndatombofurira munhu mugaro wasisi. Handina mbofurira munhu. I did not furira anybody. So I'm going to Wedzera. Saka wonaka. Saka iye kuda wacho ari kuti chi. Kuda wacho ari kuti ngapana zvandakaita. Asubvuma mosha. Iye chabuya kutaura kuti hapana zvandakaita. Apa polisi yemuZimbabwe yenge ichidafa iyi. Saka ngatiite zvokuti tomuwaniwo faina masales amuchibhuku. Saka ane madezi mangana ari masales. Apa tingoti this one is the second day. Oh. So we need your help, boosting. So let me just go back to Wedzera. But kwa iye angachitukire mapurisa. Andiziye cha ini ndinozoti anditomboziya iyo akamboona kuti mapurisa mutuku. I don't know kuti zvii zvakaitika. Kana kuti vanoziyana here, sevanhu vajairana here, vamwe vaifunga kuti ari kujoka here. I don't know. I wasn't there. So I just really don't know what. Because nanzo wapana wachitaura kuti hanzi Alphonso ndiye akamufurira kutuka mapurisa, iye Alphonso akabhatiza. But ndasi kuziva kuti ichokwadi rano kuti kuyeba. Ndakatorara, even if you ask anybody, I was not there. Ndakarara. Chantarara kufinance kwamwana wabaya. Uyo kunzi apondwa. Chaga uyo munhu ange akasungira chamwa iyo. Saka pakabatwa Kuda nani? Wedo kumaraini pamapala Kuda na Leti na another guy I don't know something. But Leti akadzoka wani? Money speaks and bullshit. Usa Kuda akasarira pakuti ana mari. Mari. Akati gaura rinobvira. Zimbabwe you pay. Sapa kushayika mari here. Atina mari atiwana ku. Iye, utauri. Ana 1 rand. Kuwedzera ane. Ame ndo ana kunoona. Oh, asa ari kupi ari police station. Ari kumbari police. Oh. Ndo kwacho. Satone mama banditi ko. Mabhanditi zvongokumba vanhu saka uzonyondwaza ini ndicho kuti vanobatwa vantu musina basa. But unoziva kuti at least vanomboito apa ane 2 days asikamemba tutu since ane batutu ipi unoziva kuti zvinozomikisa kuti anomba tutu munoyawe. I think pane zvinhu zvakawanda zvechiminetsa because you find kuti angonotaura ega so kana even akarara so seems to be having a dialogue in his own world. So I think there's too much stress in that man. Saka iyo alright you ngoda kuti abatsire same komana. Mukomana uyu zvandikuziyana zvokuti uyamudhuze. Mukomana ari kubatsira. Iyo ndo tabatsire sei. Iyo hantu wakaona kuti anoendeswa kurehabilitation. Oh. For cannot like a month. Achinyasoudzwa counseling yaye. Achinyasokhanselwa, achienda achinokanselwa, achinyasоdzidziswa kunzi you should operation restore order your life inoitwa sei. Because ava vakava apana kwatiri kuenda without counseling. You know, panotonasoda counselor chacho. Because you can actually agree with him. But let's do this. And you do it, and you notice that he's a hard worker and everything. But what happens is like when he gets to drink, we're all the same. Even me, I'm always outrageous. But
I think he needs cancer. Shamina Nene no Mama. Saka taura nemafans ake kuti mafans akuda mana one mawana iripo 2000 bonds. Kuti muna abude mkama. Shaka. Mawani mafans akuda msamkanga mama. Please. Right. Kana tincho no chipa kauzo mupira ndi mafans. Shamari. Chimimire. Duto iyasha. Chipa unayo. Tinayo kupiku indakale. Bila nini? Ibo.